Semekana apa semunyo. Tinongoti nematambudziko kumhuri kwaPinjisi. Ndauyawo neupdate nekukuzivisa kuti chii chakaitika, muchinzwa zvichitaurwa kuti chii chakaitika kusvika vazosangana netsaona, vanhu vakashayika vangani, zvii zvakaitika. Zvakaoma. Mungakwanisa here kusangana nemhuri yeZimbabwe pada makasvika pachiitiko chetsaona yakaitika kuti vanzwise kuti chii chakaitika? Ndingada kuzvishingisa kuti nditaure. Mukomana akasangana netsaona headon achienda kukadoma kushow. Then tingati mota yaibva nekubulawayo side yakaoverteka isina kuona kuti kune oncoming traffic inova mota yaive natatenda vachibva vanoita headon inova mota yakamurovera tatenda yanga iri hino. So yamurovera kudaro ndo pakashayikira vakomana 2 nice on tempo airidza bass guitar mukomana madrums ainzi cross ndofunga vakomana vese vari kutoigwa nhasi. So then pakashayikwa kuti mumwe mai akanga akumbira lift achienda kukadoma ati anondine mari yangu guys munondisiya kukadoma akabva ashayikira pasport ipapo. So tatenda from there akazombopinzwa kuNorton muchipatara, then akatransfer from there kuya kuHarare hospital. So kubvira kusera nezuro anga ari paoxygen but kutaura naye ndasingakwanisa kutaura naye. Then nezuro ndakaenda zvekare handina kukwanisa kutaura naye, anga ari paoxygen zvekare. Saka kumanheru kuma9:10 ndo pandazofonerwa nchinzi shama you are very sorry mukomana azozorora. Tine urombo zvikuru. Ko motokari yavakaita nayo tsaona mungavaone information yekuti mamune vanhu vangani uye zvakafamba sei? Mota yavakaita nayo tsaona mamine vanhu vaviri, driver napassenger, asi driver haana kana chaakakuvara. Passenger waanga ina ndiye akangokuvara zvishomanini. Ko vakomana vamwe vari sei? Vakomana vamwe so far tina Sunboy ari kuHarare hospital ari nani but akakwara samwe pamusana apa nekumeso. Iye ari nani ari kutotaura zvese. Then toita anonzi Kamurungu airidza rhythm uye akatsemuka musoro but akafonwa kuNorton iko nezva ari nani ari kumba ari kuita zviri nani. Okay, wechitatu ndiBlood Giant ari uyo kubvira kuswera nezuro tatito naye aiwa akangosvuka pahuma zvishomanini. Vanga vari 7 mumota yavanga vachifamba nayo? Chokwadi cho vangu vari 7. Ko urongwa hwakamira sei, hwavepo here? Urongwa so far ndisati ndane urongwa, ndakutosvika kuhospital tifambire nyaya dzake, then ndichazokupa update nekufamba kwenguva kana ndave neprogram. Okay. Ko vari kuda kubata maoko Howard vanoenda kupi? Mureva kuenda kumba? Ipapo ndinogona kumbovaisa pahodhi nekuti tatenda angatigara kuruwa uko, saka ndoda kusangana nana mudharapa toona kuti tokuenda kuruwa here kana kuti tokuenda kupa. I think ndichazokupa feedback. Asi vanhu vanokwanisa kuva nemunhu wekubata here kana vachida kuti vange vachikurukura pamwe chete nekubatawo maoko panhamba? Vanongondibata hazina kuipa. Vanokubatai panhamba dzipi? 0773 226 216. 0773 226 216 0773 226 216. Tatenda asiya vana vangani? Tatenda asiya vana 3 nemudzimai. Vakura zvakadini vana? Vana vachiri vadiki. Mwacho ndofunga musikana uyo atorina tingati 3 years asvisa, mwacho ari grade 4.
saka tongoti hapana ari kudarika grade 4 ipapo vese vadiki. Mumhuri yekwapenjisi tatenda ndewechi namba? Tatenda ari kuenda pachinamba ani ucho takawanda. Tatenda kwakomana ndikati ari kuuya panhamba, anoenda panhamba 4 apo. Panhamba 4. Okay, aiwa, tinotenda zvikuru, tine urombo zvikuru nekurasikirwa nemuimbi wedu anova munin'ina wenyu mukoma Howard. Zvakaoma, handina chekutaura. Ngatingochemai netariro tizvise kuna Mwari vatinyaradze. Zvakanaka Profita, maita basa. Mazvita tichakubatai tichizonzwa kuti urongwa hwakamira sei. Alright, mazvita henyu mukoma Penjisi. Okay, thank you. Alright. Tanga tiri kutaura kana mukoma Howard Penjisi, mhuri yeZimbabwe vanovaka mukoma wa Tatenda Penjisi. Vazhinji munomuziva nekambo kanonzi Saina. Kambo ikako kakakurumbira padzinefenyuro makakatamba vakawanda vakapinda musvitsa tsvene, nokudaroka akatisiya sekutaura kwaita Howard Penjisi nezuro kuchipatara cheSare Mugabe muguta reHarare chainzi kugomo. Saka varuda kuti vange vachenzwa pamwechete nekutumira mashoko kunyaradzana nemhuri yekwapenjisi. Munobatanaka navo panhamba 0773 226 216 0773 226 216. Chinorwadza Fidza ndechekuti human error. Yeah. Kuti iwowo uri muleni mako zvakanaka mumwe munhu ofunga kuovertake asi kutarisa kuti kune oncoming kwakamira sei muroad izvozvi. Watsigiri muri sei? Ari kutaura ndi Howard Penjisi, mukoma kuna Tatenda Penjisi muchakabvu. Ndati ndikupe update yemamiriro akaita zvino pari zvino. Tatenda tichaenda naye kumba kwake kuruwa kunonzi kuSoromio kwaChenai, namba 3117, house number 3117, kuSoromio kwaChenai kuri kuruwa, ndiko kuri kuungana vanhu. Then vanhu vakaungana ikoko tichazodzika naTatenda kuenda kwaMutoko kunova kumusha kwedu. KwaMutoko kunonzi kwakatsukunya mubhuku rekwakawa. Saka tichazoenda naTatenda kwakatsukunya ndokwatichanomuchengetera. Asi for the meantime vanhu vari kusangana muno muHarare kuruwa kunonzi kuSoromio kwaChenayo. Ndatenda zvikuru.